Ndakatarisa kudenga mtsotsi pamatama ose streets of social media imo mandinoswera zukuru ndichiona kuti zvinhu zviri kufamba sei. Mune chimwe chatungidza moto wazukuru, mune chimwe chatungidza moto, muri kunzwa? Ichocho chaita kuti moto ubvire mastreets umu. So ndisandakudza nyaya yacho wazukuru. Kana wanga usati wasubscribe this channel, I kindly ask you mzukuru kuti chiita se chisubscribe handiti turn on your notification bell kuti pega patinowinza nyaya dzichipisa mzukuru, dzichibvira, dzichibeba, you will be notified handiti. Thanks very much kune vese vandiramba ichisapota basa. Musha wenyu uchikura basa richienda mberi handiti. So vazukuru mastreets social media ka mune video handiti mune rimwe leaked sex tape video handiti tingati leaked here kana kuti munhu anga achitoratidza kuti anga achitotora zvekutobira handiti rakatotorwa zvekutobira, munhu akatowandira vanhu vachitorova naStonyeni yavo bhobho handiti vanhu vasingatoziva kuti pane munhu ari kuvatora video handiti nepakona pewindo. So vamwe vari kuti ndiye, vamwe vari kuti haasiriye, vamwe vari kuti ndiye, vamwe vari kuti haasiriye. Mastreets social media muri kunzwa rwazukuru matungidzwa moto, especially kuma WhatsApp group, because kune mamwe maplatform zvinogona kunetsa kuti usangane naro video rachona, because kune mamwe platform unobhaniwa, unodzingwa handiti. Kana ipo pana patigone kuti tikuratidzei vazukuru handiti, because ichocho chinotovharisa channel handiti. So inzwai vazukuru, inini ndaramba ndotarisisa ndocherechedza moza kuti kuva sekuru kwakaoma, so unoitiswa kuti uone zvinhu zvisingaenderane newe. So ndatarisisa kuri kuda kuzama kuona kuti ndiye haasiriye, ndiye haasiri. Ndikabva ndazoti no man, munhu haasi kuonekawo. Vazukuru regai ndikuudzei chokwadi, tisafananidze vanhu vanogona kufanana. Vazukuru ndoda ndikuudzei chokwadi, munhu asiriye handiti. So tisakurumidze tamhanyisa shoko rekuti ndiye ndinhingi, zvinokanganisa munhu kumba kwake uko handiti. Munhu dzimwe dzenguva pamwe anenge asitoriye, imi mamhanyisa shoko rekuti ndiye, zvotozokanganisa munhu kumba kwake handiti. So ndochandoda ngokukurudzira vazukuru kuti tisataure nyaya dzezvinhu zvatisina chokwadi nacho handiti. Because same tape iroroka pandorino munhu mune rimwe WhatsApp group atiri isiri yeMaZimbabwe, but aritotaurawo totiwo munhu akatofananawo newe kwakewo kunyika, mapona. So tinogona kufananidza munhu wekunyika kwedu handiti nemunhu wekunyika imwe. Zvinoitika futi izvozvo vazukuru, story iye. So what do you think ku comment section kune vasangana nacho chivideo chachona handiti? What do you think? But tisakurumidze tangomhanyira kuti ndiye aiwa, tisadaro vazukuru handiti. Zvinokanganisa munhu. Kana izvozvo handisuda kutotaura zita rake munhu wachona, bo zvinogona tozomukanganisa. Asi mastreets social media ndimuri kungoti ndiye haasi ndiye aiwa, ngatitambe zvakanaka handiti. So naango saint ndo zvandangondiuyo zokudzai zvikuitika mastreets social media. Chibva tati much love.